My name is Kupakwashe Chia. I'm a boy aged 12 years. My name is Amiel Kumunda. I'm a girl aged 11 years. My name is Adriel Kumunda. I'm a girl aged 9 years. We hope you are going to enjoy the following recording. May God bless you wherever you are. Church of Christ. Panjimbo pandimire pano kana tiri kurutivi rwedu savafundisi tinoitaura tichiti isusu it is the key result area. Naizvozvo kana chinge ndamira pano nokuda kwedenga zvondibatsira pakuti handigoni kuti kana ndakutaura zvedenga ndotsvaka kuda kufadza vanhu azvibviri. Rega ndidzokorore. Inonzi key result area ndizvona. Now key result area inotipa munongedzo wedenga. Zvoreva izvo kuti whoever anomira pano haatsvagi kufadza wepanyika, anotsvaga kufadza wekupi. Mwari watibatsire, Mwari watiitire zvakanaka. Ndiri kuuya kwamuri panguva ino, nguva yakaoma, nguva inorema nokuda kwezviri kuitika pakati pedu. But chinhu chinonyanya kundibata ndechekuti kana tinge tocherechedza upenyu hwedu savanhu hatisisina yatinoti isusu listening span yakareba savanhu. Zviya zvokuti kana ndikamira panapa ndikaita 1 hour wamwe hapana chavanotozombonzwa. Saka vanotaura vachitiwo chinhu chakanyanya kukosha ndechekuti zviri nani kutaura mazwi maviri anonzwika pane kutaura 100 words dzisina anoita sei anonzwa. Nokuda kwokuti listening span yedu yakanganisika hatichagona kustretcha kuenda kwakaita sei kwakareba. You still remember from a biblical perspective zvinonzi izvo akaparidza usiku hwose ndizvona. People were listening attentively. But iye zvinezvi ndikangondopfuura pa 20 minutes havasisina zvatopera, havasina achateerera. Dai Mwari watibatsira, Mwari watiitire zvakanaka. Bhuku ramakoronike wokutanga ganhuro ndeya 12 ndima yemukati ndeya 32. Makoronike wokutanga First Chronicles chapter 12 verse 32 ndo pachabva kuverenga kwedu. Ndichaverenga kubva mubhaibheri redu reshona. Rechirungu ndichashandisa inonzi Revised Standard Version ndo yandichashandisa. Rinoverenga richiti iro Revised Standard Version. Of Issachar, men who had understanding of the times, to know what Israel ought to do, 200 chiefs and all their kinsmen under their command. Bhaibheri redu reshona rinoverenga richiti, kuvana vaIsakari, varume vaiziva nguva zvakanaka, uye kuti vaIsraeri vanofanirwa kuitei. Vakuru vavo vaiva 200, hama dzavo dzose dzairayirwa navo. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo nokuti idzvene. Amen. Mukati mechinyorwa ichi ndinoda kuuya kuzoparura yatiri kuti isusu theme. Zvoreva izvo kuti mharidzo yangu yese ingori centered pane yatinoti introduction, whereby we are introducing the theme yatinayo mukati megore rino. Takanangana nenyaya yakataurwa iri kutaurwa yokuti izvo understanding the times and knowing what to do. Izvozvo zvinhu zvakakosha zvikuru zvandiri kumbira kuti nguva tinocherechedza. Nawo mukati mekupa introduction kana mukuparura kana mukati menhangaruwanze yetheme ino ndoda kuti tiwe tinocherechedza hama kuti we are living in a changing world. Tiri kurarama munyika iri kushanduka nearly every day. Now kune munhu anoziva mashoko andatotaura iwayo anoriwa zvinhu zvakawanda. We are living in a world which is changing every day. Take note of that. Chechipiri ndechekuti we are living in a fast world. Tiri kurarama munyika iri kumhanya nespeed yepamusoro-soro. Now when we talk about a fast world, nomotaura tiri kuti isusu kana vanhu vari maslow learner, zvoreva izvo kuti nyika inoenda iwo wachiita sei wachisara nemhaka yekuti nyika yatiri kurarama iri very fast. Number 3, we are living in a world iri kutungamirirwa netechnology. Now the technological era yatiri kurarama mairi yakanaka kuti tiwe tinocherechedza nemhaka yokuti kana tinge totaura nenyaya yetechnology muchacherechedza mobva maona imi kuti pane vamwe vari pakati pedu have been rendered useless nenyaya yetechnology nekuti hatisi kufambirana nenguva. Zviri kungoreva kuti kana tiri mutechnological era yatiri wazhinji vari uncompliant nemhaka yokuti chinonzi technology yacho hachiite sei hawachiziva. Zvoreva izvo kuti vamwe pavari kuenda ivo vari kuita sei vari kusara. Muyagezi, are you technologically compliant?
isusu zvinhu izvozvo zviri zvitatu ndiri kukumbira kuti mwe munocherechedza kuti the world is changing, the world is moving fast, and technological era yatiri iri kusiya vamwe kupi kumashure. Therefore zvakanaka kuti tinocherechedza kuti patiri kurarama the church has not been spared either. Sangano harina kusiyiwa nokuti sangano riri munyika. Ndizvona Kristu Jesu vachitaura vanotaura vachitiwo tiri munyika asi hatiziwe nyika ipi. Zvoreva izvo kuti whatever happens panyika chinoaffecta church. Saka speed yenyika iri kuaffecta church. Ndizvona technological era iri kuaffecta church. The changing world iri kuaffecta church. Zvinhu izvozvo tikazvibata zvakanaka tinenge tatopedza zvese zvatiri kuda kutaura. Those three important things. Now, what does this demand? Zvinobva zvanodemanda the Isaka generation. Zvinobva zvanodemanda vana vaIsakari pakati pedu vanoti wakatarisa nguva, they understood the times. Wakati wakatarisa nguva, waka-understand the time, and then wa-understand the time, wakaziva what to do. Wakaziva kuti pane in obligation yatinayo mukati mezvatinofanirwa kuita. Saka Mwari watibatsire, Mwari watiitire zvakanaka. Tataura tikati isusu patatosvika pano, the world is changing every day. Ndizvona the world is moving fast, and at the same time tiri mutechnological era yokuti mukabvunza vane 40 years zvichienda kumberi muchazoona kuti wazhinji wacho they are not compliant kana waine usimbe. Nekuti kune vamwe vane ma70 years wane chi vari kufambirana nechi imi moti imi technology haina chi. It also affects the church. Ndo patatosvika tatotaura izvozvizvi mukati memharidzo iyi ndoda kupinda mukati pandingangodefina zvinhu 2 izvi: understanding the times and knowing what ought to be done. Now, mune matichers here muno vanoticha chirungu. Matichers vanoticha chirungu mazviitai ndichazouya pamuri handidya. Good. Understanding the times. Makamboudzwa nemunhu kuti imi hamunzwisise manga maita sei? Kune vamwe vanhu vanotozikanwa kuti havaite sei havanzwisisi. Now when we talk about munoziva wari mudzimba munonzwisa zvandoda kutaura izvi handidya. Mudzimba mune tutaura panyaya yemarriage kana macouples kune murume nechi pawanhu tuiwawo patori ne1 asinganzwisisi handidya. Pawanhu tuiwawo ndine shamwari yangu iri panapa yandakambotaura naye rimwe zuva ndikati chinowanzoitika ndechekuti there's always a Hitler, there's always a Putin mukati mememba yega yega. Ndizvona ega anotanga chi wondo it's okay zvatopera. Now nyaya yedu iri paunderstanding. Ndizvona ega asi chatigo chaita sei tinongofamba tingobatsirana imomo. Ndizvona ega tingozvirwera pai pamwe chete. Nyaya yedu iri paunderstanding the times. Now kana tichitsvaka tsanangudzo yekuti understanding zvinoreve chii, zvakanaka kuti tiwe tinocherechedza kuti zvinopfuura pakuti alright. Understanding zvinopfuura pakuti chii? Understanding zvinopfuura pakungoona chinhu nemhaka yekuti understanding ikasateverwa neruzivo kunyange kuzoita understanding iyo haiite sei haishande. Nemhaka iyi patinotaura nenyaya yeunderstanding tiri kutaura nenyaya yethe mental grasp, kundobatwa kwepfungwa with the ability to fully comprehend. Nokumwe kutaura tiri kuti isusu kundobatwa kwepfungwa dzobva dzazadzwa nezvinhu zvinofanirwa kuti zvizoitwa sei zvizoitwa. Hama dzangu, nyaya yeunderstanding hawasi vanhu vose vanounderstanda. Mufundisi marandure nyaya yamauya painayo pano evangelism hatisi tose tinounderstanda nyaya yeevangelism. Kunyange mukaita 2, 3, 4 days muchiparidza same subject hawasi wangani vanounderstand. Nemhaka yekuti very few vanokwanisa kuita fully grasp. Ndizvona vanhu vashoma. Saka patiri kutaura nyaya yeunderstanding, vana vaIsakari zvanzi neshoko raMwari they understood the times. Nemhaka yei? Nemhaka yokuti zvose zvavaiona vaikwanisa kuzondozviita. Ndizvona. So they understood the time, the mental grasp with the ability to fully comprehend.
Mwari watibatsire, Mwari watiitire zvakanaka. Ought to. Mind over. Ought to. Now, nemhaka yei ndoda kuti tidaro, nemhaka yekuti RSV ndozvaraita sei? Ndozvarataura. Word rekuti ought to iri tinogona kungoritora zviri nyore ndizvona, asi rine chimwe chirevo chinogona kundosiyana nezvimwe zvatinofunga. Munorinzwisisa sei? Unofanira ndo kunzwisisa neshona, nditi? Alright. Now, zvakanaka kuti tuve tinocherechedza, nokuti munyori webhuku ramakoronike anosvika panguva yekucherechedza pano obva andounza word rokuti ought to. Kuna vanhu vanodzidza shoko raMwari vanozviziva kuti you don't take every word for granted. Ndizvona pakudzidza shoko rani raMwari usangoti ndizvo, we don't take a single word rinondoshandura meaning yescripture kana yevhesi rese. Saka panapa pakaunzwa word rokuti ought to. Now nyaya yekunzi what ought to be done, what Israel ought to do, zvoreva izvo kuti vari kundouya neshoko rokuti wanzwisisa, wane zvinhu zvawakazondosvika panguva yekuti wakaziva what Israel ought to do, what Israel was obligated to do. Now patinotaura nyaya yeobligation, nyaya yekuti you are obligated to do this, zvoreva kuti hauna choice, unotofanirwa kuita chinhu chipi ichocho. Ndo nyaya iri pano. Saka panyaya yemadefinition atataura, tatongotaura nyaya yekuti patinotaura nyaya yeunderstanding, it's more than zvatinoziva zviya. Tiri kutaura nyaya yemunhu, yemental grasp with the ability to fully comprehend. Nyaya yeought to ndo ina ndiri kungoda, you are under obligation to act. Whether you like it or not, unenge uine obligation yekuita sei? Yekuita act. Saka panapa Bible pariri kuya pachinyorwa ichi, mufundisi wenjeri, riri kunguya rongototaura richiti iro ndo chimiro chakanga chiripo kuwana vaisakara. They understood the times and waiziva what Israel was obligated to do. Saka Israel yanga isina chi choice. Takaropafadzwa yedu isu tine machoice. Ndizvona, you can choose what you want. Ndazvongondizwa itaura pano, zvanzi mwana anogona kungosarudza kuti kana itai zvamunoda, iye ozongoitawo zvake. It was not so with these people. Mwari watibatsire, Mwari watiitire zvakanaka. Ndakuenda muchinhu chechitatu, background. Ndakuenda pabackground yenyaya iri panapa, kuti tigone kuinzwisisa nyaya iri pano. Mabhuku amakoroniki, 1st and 2nd Chronicles, mabhuku aya anondonyorwa akarerekera divi rimwe chete. Mumabhuku aChronicles amuwanikwe nhoroondo yevana vaIsraeri, munowanikwa nhoroondo yevana vaJudha. Andirikati mamusoro tataura mabhuku akanangana zvikuru sei naJudha, kureva kunozondobva David. Mukatarisa wachindotanga, atinoti magenealogies anotanga achizondosvika pana Israeri, achidodonongodza vana vake vose kureva vana vaJakobho, anozoenda obva anoti go muna David. Nemhaka yokuti vana vaIsraeri vavo vaJudha vaibhilivha kuti madzimambo ose anga vapo hongu, but we have the king who was David. Saka David aipiwa a special place munhoroondo yevana vaIsraeri. Saka mabhuku amakoroniki anouya onoita outline nyaya dzaJudha dzakarerekera ikoko. Patinozondotaurwa nenyaya yeIsraeri pane zvinenge zvaitika, it's most probably nyaya yema-alliance ndo chete yaizondoburitsa izvozvo. Saka Mwari watibatsire, Mwari watiitire zvakanaka. Therefore it is a collection yenyaya dzakanga dzaitika. Ndosaka mukazotarisa muchaona kuti hadzina kurongwa mune yatinoti chronological order. Inyaya dzakaiswa kuti imwe inogona kuiswa, imwe yondoiswa. Asi chinoitika mai ndechekuti kuna anoziva shoko raMwari anobva aziva kuti nyaya iri kundobata pakati. Ndizvona mukatarisa muchapter 12 muchapter yatawerenga chapter 12, muchacherechedza mobva maona imimi kuti nyaya iri pano verse 1 kusvika pa22 neverse 23 kusvika pavhesi ya40 inyaya tu dzakatosiyana, asi dziri kundoburitsa nyaya chi imwe chete. Vanhu vakauya vachienda vachindosapota David kutanga paZiklag. Nao vanoziva Ziklag munobva maziva nyaya dziri kutaura, ndizvona nekuti ndokwa zvakatangira neHebron paakazondogadzwa kuva mambo.
Saka inyaya tu dzakandobatanidzwa kuti dzinobuda nechinhu 1 nemhaka yekuti dzanga dzine chinangwa chimwe chete. Saka Mwari watibatsire, Mwari watiitire zvakanaka. Ndoda kuti mucherechedze kuti panguva ino pari kunyorwa chinyorwa chino nenyaya dzatiri kuerenga pano, setup yacho inongotaridza kuti David asati anointwa kuva the king, Saul anoramba akagara pachigaro, ndizvona kunyangwa asisiri mambo. Now Saul aramba akagara ipapo, anobva atanga kuita hunt down, obva andotanga kuda kutsvaka David kuti amuite sei, amuuraye. Now ndo setup imwe yatinoona mukati menyaya idzodzi. Now panguva ino yatiri kutaura David ane rudzi 1 chete pa 12 tribes, angori nerudzi 1 rwaJudha, ndo chete wari kurutivi rwake. Mukazondowerenga kubva pavhesi ya1 muchazondoona kuti izvo anozoteera ndeBenjamin. That's why patinotaura nyaya yaJudha munonzwa kuti aitungamirira marudzi mangani? Maviri, rudzi rwaJudha nerudzi rwaBenjamin. Werudzi rwaBenjamin wanouya ari paZiklag, wobva wachinja alliance, wobva wati hatichada Sauro, kunyange Sauro anga ari muBenjaminite, ndizvonaika kunyange wanga ari wavo, asi wanotaura wachiti hatichada Sauro, takuenda kunani? Kuna David. Wanobva wachinja, wobva waita switch masides, wobva waenda kurutivi rwaDavid, wobva watanga wari ikoko, wavengana naSauro mwana wavo. Regai ndikuudzei kuti when it comes kunyaya yeumambo wedenga haina shamwari, haina ukama. If someone is wrong, he is what? He is wrong. Ndo chimiro chakataridzwa nemaBenjaminites panapa kuti aiwa Sauro ndewedu, mwana wedu ndewerudzi nesu, asi apa ari chii? Ari wrong. Wanobva waswitcha masides wobva waenda kuna David. Hama dzangu, Mwari watibatsire. The chapter yatiri kutaura nezvayo, chapter 12, ndataura ndikati verse 1 to 22 my events anoitika paZiklag, 23 to 40 my events anoitika paHebron. Ndikuda kuti mucherechedze kuti panguva ino David ari kundo influence yake iri kundopinda mumarudzi. PaZiklag anowina maBenjaminites nevanhu vaGadhi, rudzi rwaGadhi nerudzi rwaManase. Marudzi matatu ivayo ndo anotaurwa nezvawo kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi ya22. Vhesi ya23 kunosvika pavhesi ya40 panotaurwa nyaya yaJudha, maSimeonites, panotaurwa nyaya yaLevi, panotaurwa kunyange nyaya yemaEphraimites, panozondotaurwa nyaya yaIsakari naZebhulani naNaftali naDhani naAsha naRubheni. Wese wachibva watanga kusapotani David. Now nemhaka yei ndiri kutaura zvinhu izvi? Role yaDavid inozondoitwa well articulated in chapter 13. Kunokwataurwa nezvewani wauya kurutivi rwake. Now chinyorwa chataverenga chiri kundouya, hama wadiwa, panguva yatinoti isusu a revolution. This was a revolutionary movement yakanga ichitungamirirwa naDavid ari king. Now when we talk about a revolution, tiri kutaura nenyaya yevanhu vari kutarisira shanduko, ndizvonai? Pane status quo inenge iripo, ndo chimiro chiri pano. Vanhu vari kutambura vari kunze uko nekuda kwemurume anonzi Sauro. Sauro wokanganisika mukutungamirira nekuda kwehatred yake yainayo pana David. Vanhu vobva vaona, vobva vati aiwa, the true anointed king is David. Asi David haasi kupiwa mukana wekuenda pachikomo. Now dambudziko iro robva rakura, vanhu vobva vatanga kuti aiwaka hatingarambe takadaro isu. Then people start siding with David. Marudzi namarudzi wachienda kwaari. Asi toda kuti muzocherechedza panguva iri kuitika this revolution, the tribe of Issachar ndo wakanga wari the face of the revolution. That's why tiri kuerenga nezvavo. Tribe yaIsaka ndo wakanga wari the face of the revolution. Imagine the face of the revolution. Kuwachiso cherevolution ndo wakanga wari on the advisory board, ndo wakanga wachitaurira David zvokuita sei, zvokuita. Ndo wakanga wachitaurira Israeli zvokuita. Munofanirwa kuti mudai kuti mugone kukunda David agoenda pachigaro. Ndinofara nemhaka yokuti chinhu chakaitika mukati menyaya yerevolution iyi, panapa pari kutaurwa pachinzipo waiziva nguva. Hama dzangu, regai nditaure nditi waiziva nguva, ndizvona?
They understood the times. Now, panapa warikunzwisisa kuti it's now the time yekuti David aende pathrone. They understood the times. Kuti aiwa nguva yakwana yekuti David aende pachigaro. Saka toita sei? Avana kungogara. Ndikuti mucherechedze nyaya ndikutaura pano. Avana kungogara. Wakanga waine right way kuita zvatinoita kuti rega ichimirire Mwari wachaita kuda kwavo. Asi havana kuda. They led the revolt. Wakatungamirirana mukupinda murevolution. Wakatiwo things must change. Ndozvo wakaita. Ndochimiro chiri pano. Because they understood the wakaziva kuti nguva yakwana yekuti David anofanirwa kuchindogara pachigaro chaakaanoitirwa. Havana kuregerera David wakati aiwa David kaita. Havana kugara pasi wakati aiwa tiri kunamata tiri kumba. Handizvo zvawakaita. Wakandopinda wose murevolution. And the face of the revolution vakanga vari vana vaIsakari, because they understood the times and they knew what Israel ought to do. Vakazvinzwisisa. Mwari vatibatsire, Mwari vatiitire zvakanaka. Nekuti tigere pakati pevanhu who doesn't even understand. Rangu Bhaibheri rinotaura richiti kana mukaona marudzi otanga kupandukirana, mukaona zvirwere zvowanda, zivai kuti ava pedyo kuita sei. Asi dambudziko raitika nderekuti weChurch of Christ wanacho chinyorwa ichocho mumabhaibheri avo, but they don't know what they are supposed to do. Vanongoziva kungotarisa chi? Ngatinamatei hama. Takagara mudzimba dzani. Israel was not like that, because the face of the revolution, Isaka anondosvika owataurira kuti munofanirwa kuti mudai. Ndoda kuti muone chimwe chezvinhu chaakaita. Isakari achitaura naDavid. I want to believe kuti one of the strategies awakabuda nawo akawanda. But among the strategies was to win. Paratroopers was to win war. That was one of their strategies. Ndoda mufambe neni pazinyorwa zandoda kuenda ndichi wakandotsvaka yatinoti susu a skillful team. Mfundisi mandefu. Ndoyo wakandotsvaka a team. Andika yanga yakasimba. Kwete timu nje. Andika muli masapota ya Manchester United mu. All right. Kana tora nyaya timu ndizvo nai. Andika masapota ya Chelsea muri munai. Timu chaya munodziziwa andika kuti timu chaya ndei pakati pe timu dzitatu ndizvo nai. Na Mwari watibatsire, Mwari watiitire zvakanaka. Ndoda kuti muone timu yakandobuda nemurume anonzi David. Nemhaka yekuti Isakari anga ataura akati nguva yakwana yekuti mambo aende pachikomo, aende pachigaro chake chaakaanoitirwa. Isakari anobva andobuda nepfungwa obva ati mambo, tarisai muone zviri kufanirwa kuitika. Verse 2, chapter 12 verse 2. Famba ineni. Verse 2 inotaura ichitiyo wana waBenjamini avo wakanga wakabata uta uye waigona kuposha mabwe nemiseve nouta noruoko rworudyi kana rworuboshwewo, dzaiva hama dzaSaurowo paBenjamini. Tarisai muone zvawaigona kuita. Waigona kuti wakabata sling waipotsera neruoko rworudyi kana rworuboshwe. They were so skillful zvokuti nokutaura kana tinge totaura taakuinterpreta tinotaura tichiti isusu vanhu ava waikwanisa kudhila nemadistant challenges. Nekuti a sling hairova munhu ari padhuze ndizvonani, inorova munhu ari kuvi ari kure. They were skillful munyaya iyoyo, saka waikwanisa kudhila nemadistant challenges. Verse 8, chapter 12 verse 8. Wana waBenjamini ndizvo wakanga vari. They were so skillful pakurwa. Verse 8 inondotaura pamusoro pewana waGadhi. Hanzi neshoko raMwari. Verse 8, chapter 12 verse 8. Vamwe vavaGadhi vakazviraura havo vakaenda kuna Dhavhidhi kunhare kurenje, varume vane simba noumhare, varume vakanga vadzidza kurwa, vakanga vachigona kubata nhoo nepfumo. Zviso zvavo zvakanga zvakaita sezveshumba, uye waimhanya semharapara pamakomo.
waruma wangu wakaoma ndizvona manzosatauro vanhu vaigona, they were experts, ndozvinotaura bhaibheri, they were experts pamashield nemaspear, kureva kuti vanhu vaidhila nemachallenges epadhuze ndizvona, nekuti kana munhu akabata spear ari kurwisana nemunhu ari pai, asi handiyo yega tsanangudzo yapiwa, papiwa tsanangudzo yekuti zviso zvavo zvaityisa sechi, kureva izvo kuti ukasvika padhuze naye waisamira nokuti waitotya, waidhila neatinoti isusu machallenges epadhuze wana rudzi urwu rwagadhi haruna kugumira ipapo, hanzi waimhanya, swiftness yavo yanga yakaita semharapara, vanhu vaigona, vaiziva, vanhu vatiri kutaura nezvavo wazondotsanangudzwa zvakare zvikanzi they were officers in the army, wangu wasingori malaymen, wangu wasingori vanhuwo zvavo, ndochimiro chiri pano. Hama dzangu, Mwari watibatsire, Mwari watiitire zvakanaka. Ndoda kuti titaure tiri pa vhesi ya 8. Andidga? Ndoda kuti tiende pa vhesi ya 14. Nevhesi ya 15, kunyanya vhesi ya 15. Ndiwo wakayambuka Jorodhani pamwedzi wokutanga, panguva yarwakafashamira kunhivi dzaro dzose. Waikrosa overflowing rivers. Now, wangu wasingori one now. Manzwa. Wangu wasingori one. Saka munyaya ye-revolution. Kana chike tutaura niya understanding the times. Wana waisakari waiziwa zvaidikanwa. And they knew very well kuti David ukazviita surround nemagwara waparara. You need to surround yourself with people wanoziva chinhu chinonzi hondo. And ndo zvakaitika. Panapa tataura nenyaya yaGad. Verse 20 and 21. Vanhu vaManase, hanzi neshoko raMwari, they were mighty men. Wakanga vari vanhu wesimba, mighty men of valor. Nokumwe kutaura vanhu wokuti kana wapinda pahondo awachi, waiziva zvinoreva kuwina pane kurusa. They knew what it means to win. Ndo chimiro chiri pano. Hama dzangu, according to that verse, vana vaManase, and they were commanders in the army. Tasemoni chimiro chinondoya nemurume anonzi David ari kustrategiza nemhaka yokuti vanhu vanonzwisisa nguva wagara naye pasi wakamuudza kuti mambo, this is what you ought to do. Verse 25. Pani maSimeonites. PamaSimeonites ndinofarira panonzi my young men who were commanders muarmy. Andiriya? Young men. Pane a young man anotaurwa nezvakaipa. Kureva izvo kuti vana vaIsakari wakati watarisa wakacherechedza wakati they are also supposed to be there on condition that they were trained to be what? Ndizvona. Yanga singori nyaya yekungotora nekuti mudiki chete. Yanga iri nyaya yekuti anotorwa nekuti anoita sei? Anogona kurwa. That's why they were described as mighty. Asi ari wechidiki. Verse 33. Zebulun. Pana Zebulun ndinofarira mutauro wokuti kwakabva anonzi seasoned troops. Kundizinzengerere. Kubasa kwenyuko kana zvikanzi a seasoned troop zvinge chirewe. Experienced soldier. Ndizvona. Now, kurudzi rwaZebulun kunondobva anonzi seasoned troops, equipped for the battle, well equipped for the battle, and they committed themselves to help the king. Seasoned troops. Ndo akabva kurudzi rwaZebulun. Kurudzi rwaAsher kwakabva zvakare anonzi seasoned troops. Verse 36. Kurudzi rwaReuben, rwaGadhi naManase, pavhesi ya 37 pandotaurwa zvikanzi they were equipped with all weapons of the war. All weapons. David angasina chinhu. Manzwa David angasina chinhu. Angasina chinhu. Asi avo wakauya neexperience yavo, wakauya nezvombo zvani?
zvavo zvese zvehondo wakati mambo, it's time yekuti muende pathrone, tauya kuzokubatsirai. Mwari watibatsire. Chinofadza ndechekuti the face of the revolution was Issachar. Amazunze, Issachar ndiye akanga ari the face of the revolution, because he understood the times. Anzwisisa nguva, akaziva kuti Israeli yaifanirwa kuitei, and anobva anopa advice. So they were sitting on the advisory board, vachicherechedza zvaifanirwa kuita, vachitora kushoko raMwari, vachitaridza kuti zvinofanirwa kuti zvidai. It's now time, mambo, yekuti muende pachigaro. Mwari watibatsire, Mwari watiitire zvakanaka. This was a time of a revolution. Saul was resisting to give up power, but David won the hearts of skilled personnel and the real warriors and army leaders. Ndokubva andounganidza army yake, akazoenda akandogadzwa pachigaro. Naipana izomira nearmy. Hakuna nekuti yanga iri army chaiyo. Asi zvabva kupi? Zvabva mukunzwisisa nguva. Nekuti nguva inofanirwa kuti taura kuti patakuenda panodaninga. Ndizoneka? Patakuenda papanodani? Panodaninga. Gone are the days yataifunga kuti murume. Nekuti kunyangwe namadzimai vari kuitawo zvinogona chi? Manzo mutauro wandashandisa. Asi taura nyaya yedhokusini ba. Ngati gone are the days yataifunga kuti ndizoneka? Izvi ndezvevarume chete. Ndizoneka? Nekuti iye zvinokutaura kwatiri kuita. Mukaenda mukandobvunza kumapurisa, mukandobvunza kuarmy, mukandobvunza kumaCIO, mukandobvunza kupi, wariko wakadzi, wariko madzimai. Ukuthi kana akamira munoti yes uyu murume chaiwo. Unfortunately in the church hakuna zvakada. Unfortunately in the church zvinonzi murume wese anogona kuita zvese. Kunyepa, inema, hatisi tese tinogona kuparidza, hatisi tose tinogona kuimbisa, hatisi tose tinogona kumira pamberi. Munhu mumwe nomwe ngaamire panzvimbo yani. A well-positioned church haina dambudziko. Dambudziko rataita ndori yambudzira mambo tauri kufungidzira kuti tese tinogona kuita zvese. Varume avo wakati watarisa, wachipiwa pfungwa newainzwisisa nguva, wakacherechedza machallenges wanga wakasangana nawo, nokuti Sauro wanga asingangomudye manga. Waizwa kuti ari kustrategize vari kupi? Just like now, tese tinoziva nyika yatiri kurarama. Hatigoni kungotaura kuti sechechi aiwa hanzi kufamba hatiri kunamata. It's not about praying, it's about doing. Knowing what you ought to do. Taita dambudziko kunyange mukati mesangano rekusanzwisisa nguva. Hama tinofa. And hatitoziva kuti what are we obligated to, what are we supposed to do. Hatoziva. But these people, Issachar anouya obva vataurira kuti tasai mone timu inondobuda yananga zvino kuti David, iwewe uri kuenda pachigaro. Asi ndikati muzocherechedza kuti David muchapter 13 ane zvinhu 3 zvaakaita. Zvandiri kumbira kuti batisisi. Yes, with a skillful team, with a powerful team, David akaziva zvinhu izvi. David anoita sei? Muchapter 13 ane zvinhu 3 zvaakaita. Chekutanga, David anondosvika panguva yekuita consult with the army commanders. Anoenda kuma army commanders obva andoconsulta kuti varume nyaya yakamira sei. Tinozvikunda here zvedu watu. Handika? Obva audzwa kunzi aiwa Sauro iwo kuova. Ndizvo hande tinoita sei? Tondokunda. Asi David haana kubvunza, haana kugumira ipapo. Anobva aenda obva andoconsulta futi, appealing to the majority. Kuwaniwo zvavo ndokwaakaenda kechipiri. Akandoti ndo nyaya iri pano. Anditika chari kutsvaga chinyi buy-in ndizvo nekuti pazvaifanirwa kuita zvaizofanirwa kuitwa the buy-in wani chi. Chechitatu, the most important thing, akaziva kuti hatingagoni kuita chinhu ichi without the ark of the Lord. Let me repeat. Akaziva kuti hatingagoni kukunda without the ark. Pasina areka yaJehovha hachikundi. David anobati areka iripi? Hande itondoitora. Kune vanoziva Bible,
ndo panozondobata mukomana uyareka apa ndizvonai achizofa uza akaziva kuti without God hapana chinoita sei chinobuda. David aita zvinhu 3 izvozvo basa rinozondofambira mberi. Asi chandinoda kuti muchirambe muchicherechedza ndechekuti Isaka was the face of the revolution. Nekuti ndiye aiziva zvinofanira kuitwa sei zvinofanira kuitwa. Hama dzangu ndataura zvinhu 3 pekutanga. Ndikati tiri kurarama in a changing world. Ndizvonai tiri kurarama in a fast tiri kurarama in a technological era. Now ndoda kuti muone dambudziko rimwe rataita. Mukatarisa tiri mukati mama-congregations edu mune machechi aya matatu. Congregation yega iri machechi mangani? Atinoti mapara churches. Mune chechi yana baba, mune chechi yana mai, mune chechi yema youth. Nekuti magrupu yaya matatu tiri pa-congregation kana tikada kuti taure chokwadi munhu amuwirirani. Musandinyeperwa kuti munowirirani. Kune zvinhu zvinoitwa nana mai zvokuti vanotaura vachitiwo ana baba kana tikawaudza izvo vanooma musoro. Wanzvadzi ndizvo anditi? Mayouth ane zvavo zvavanoita munozongoudzwa panapa musi weSunday kunzi mayouth abuda aenda kwakati elder mandebvu hapana chavari kuziva. Nekuti mayouth ichechi yakazviita sei? Yakazvimiririra. And then we expect to win the battle. Now zvakuda ana Isaka, zvakuda yegeneration etribe yaIsaka vanonzwisisa nguva kuti wagone kunobatanidza madzimai mayouth nana baba kuti rive sangano chi a united church. Asi izvozvo hazviko nemhaka yokuti mayouth paanoda kuti ataura anobva aunzwa kunzi makaberekwa rini kweimwana wezuro uno. Ana baba wakada kuti wataurwa mwaunzwa kunzi muri old fashioned. Ana mai wakada kuti wadaiswa ana baba hapana tinongotaura pano ana baba hapana kana chavanogona. Ma-challenges atiri kusangana nawo hamuwadiwa anokwanisa bedzi kupedzwa nevanhu vanonzwisisa nguva yatiri kurarama mai. Unfortunately ana Isaka washoma. Panguva ino ndikuda kuti tibate some of the challenges. The world yatiri kurarama iri kutungamirirwa nedemocracy. Ndizvonai? Ruled by the people. Ndizvonai? By the people, for the people, something like that. Ndizvonai? Ndo world yatiri kurarama. Nyika iri kudemocracy. Ndoda kuti mwe munocherechedza kuti church inotungamirirwa naJesu Kristu, and that makes it a theocratic institute. Zvinhu izvo zvakasiyana. Kuna vamwe vari pakati pedu vanogona kufungidzira kuti zvandiri kuti nyaya iripo ndeyekuti church ine musoro wayo. Musoro ndiani? Haitungamirirwi kubva kuWhite House kana kuState House. Church inotungamirirwa kubva mushoko rani? raMwari. And the leader is Christ Jesus. Therefore, kana totaura nenyaya yechurch, don't talk about democracy, talk about theocracy. Nekuti hakuna munhu ane pfungwa inofanirwa kunoita double cross the word of God. Kunyange iri brilliant zvakaita sei. Saka ndiri kuti nini? Pakati pasi rose riri kutungamirirwa nedemocracy, tinofanirwa kuita sei sechechi? Nekuti ndo pari kundouya nyaya dzirimo mumachurches medu nhasi, nyaya dzekuvhota. Munovhotera leader. Leader opinda kunoita an elder nokuda kwokuti avhoterwa nechi. Yet the Bible is there with all the requirements and characteristics. Asi zvinonzi ngatidei sei? Muchechi kutokampena. Ndini kaini mutungamiriri chaiye. Ningi hazodai. Mukangoisa ningi chete vamazuva kuti mauraya church. Mukangoisa ningi chete ninda kubuda. Nekuti church inotungamirirwa neshoko rani? Leaders are chosen by the word of God. Leaders are chosen by principles are mukati meshoko raMwari, not by popular demand, because this is not a democratic institute. This is a theocratic institute. Yokuti kana tikatungamidza Kristu pamberi, church inokura, inofamba zvakanaka.
We are sick and tired yemachechi asiri kukura nemhaka yokuti taisana pazvigaro nekuziwana. We are killing the church. Machallenges atiri kusangana nawo atizogoni kumakunda nokuti taisa leadership isiriyo. Muchechi mukaiswa leadership chaiyo, chechi inofamba. Mwari watibatsire, Mwari watiitire zvakanaka. Iye zvinezvi kutaura kwatiri kuita kunoku because of all these things. Pane machechi izvo zvekutaura kwandiri kuita kunoku ari kutungamirirwa nevakadzi. Chechi yaKristu inotungamirirwa nechi? Haamire panapo. Asi regai ndikutaurira kuti influence yake ndio kutungamirira chechi. Zvokuti makagara somunhu unoti ipfungwa iyi ndiyamainingi. We have all those challenges sangano harisi kukura nemhaka yokuti hatisi kunzwisisa nguva yatiri kurarama. Zvinotora daisakari kuti wagone kutaura kuti no izvi hazviite. This is what is supposed to be done. It only takes the tribe of Esau. Zvandiri kutaura hama nezvokuti wana baba wanoronga muchechi. Maelda agara pasi waronga. Komiti yagara pasi yaronga. Baba ningi ungobuda kuenda kumba mangwana anodzoka wachinja nekuti mai waramba. Kana pasangano pakadaro paina David, regai ndikutaurire kuti usatya munhu akadaro anda kubva abviswa pachigaro. Because ari kuurayira ichechi. We are talking about church inofanirwa kuenda kumusoro kudenga. Ndoyatiri kutaura nezvatiri kutaura nenyaya yechechi yepanyika pano. Nokuti dzepanyika pano dzinotungamirirwa nedemocracy, isusu yedu inotungamirirwa netheocracy. We need a theocratic church whereby Jesus Christ is the head and he will forever be the. Vanamai muri muno musatungamirire chechi inofa. Nekuti pani vanotarisirwa kuti waite sei? Handisi kuti hamupe pfungwa dzenyu munopa nechaniro chaiyo. Asi mukazotosvika panguva yekutonga chechi, maita dambudziko rakakura. These are the times dzatiri kurarama. Zviri kubva kupi? Zviri kubva munyaya yema-women's rights. Zviri kubva kunze uko. Zvobva zvadoita influence, zvobva zvadopinda muchechi. Kunze uko tisu katinototarisirwa. Handirika? Wobva wazvitarisa mai wari pane chimwe chigaro wari kunze uko. Wobva wauya muchechi, wobva wasvika, wobva wamira, wobva waona pamberi panapa pakamirawo zvapo samunge ndizvo naika. Wawari kuti mufundisi wani? Ndiye akamirawo pano asina kana chii. Ndizvo naika. Chawano bastandard yani? Vanobva watarisa wobva wati but mufundisi havangamboziwe zvese. Regai ndikutaurire kuti mufundisi kana vari pachechi vanoziva zvese nokuti ndiye David wepo. Chiri kudikanwa kuitwa surrounded nevanhu vanoziva zvavari kuita sei? Zvavari kuita. Asi dambudziko raitika nderekuti wasarudzwa wese ani yese yaipo machechi. Saka toita sei? Wakomana nevasikana regai ndikutaurirei. Church haisi organization yatinoita zvatinoda. Yekuti tinongorekana tamuka takuti zvakati. Church ine muronga wani? Wani. Kana tikaita zvatinoita kunze uko, ndiri kumira kuti muchenjere nokuti muchechi hamuwako imwe chechi. Chechi one. Hakuna mayuthi wanoita chechi yani? Yawo weka. Hakuna wana mai wanoita chechi yani? Kana dziriko ibvamene munodziputsa nhasi nokuti muri kutourayira chechi. Chechi yemuHarare ikudiriri nekuti pasangano pana mai ningi. Chechi yemuHarare ikudiriri nekuti pasangano pana baba ningi. Vanozviita the elder. Manzwa mutauro wandashandisa? The elder. Vamwe wese maelder asi iwo ndochi? The elder. Wana vaisakari vanofanirwa kucherechedza nguva kuti aiwa nguva yakwana yekuti chechi ichifamba ichienda kupi? This is no longer the time yekuti tingokwanisa kugamuchira zvese. Haisisiro nguva yacho. It's now time yekuti tichindodzikisa gejo toti isusu aiwa varume panapa taura kuita farming chaiyo. Handidika inotipa zvibereko munerechi? Munere mangwana. Hama dzangu, we are following the world trend.
yekuti vana mai they are involved mune zvese. Ndosaka muri kuona kuti kunyangwe kudzimba kuri kuita sei? Kuri kunetsa. Ndosaka muri kuona zviri kurema. But not so in the church. More so church ya Jesu. Iyi yakuda wana vaisakari. Wana vaisakari wanobva pakati pedu. Vanotitaridza kuti aiwa pasangano repa Highfield. Hama wadiwa takuda kuti tichifamba takadai. Kuti tigone kuwina community munyaya evangelism yanga ichitaurwa. We are supposed to do 1, 2, 3. Zvisingabvunzwi, zvisingapikiswi. Nokuti yezvine zvitaita vanhu vari pakati pedu vanoti wakateserwa kuti asaura tingagone kumukunda isi. Asi panapa pari kuuya one my experts in war. Vanodzidzwa haiwa handei kwavanoconsult kwamakomanda anotaura achiti we are going to win. Well, they knew very well that they were going to win. Because waiziwa kuti we are seasoned troopers. Waiziwa kuti my experts maareas avo. Mukati mezuva ranhasi mwana anogona kubvunza how is God ruling the church through his Bible. What does the Bible say? Haisi nyaya yekuti tomboisa Bible paside kana kuda kuisa Bible paside endai kwari singashandiswe vari kuwana madzibaba echishanu kunzewo. Ndokwari singaitwe sei? Kana tauya musangano raKristu the Bible ndo bhuku redu. Ndo munobva dzidziso dzani? Ndo munobva zvose. Asi mukazoona masvika papoint ekutaura kuti zveBhaibheri mboisai paside ibva mazuva kuti marasika zva. Kana muri mumeeting baba wakafanana naye waimboasudurutsai nokuti kuri kumatare kwanoenda kundobviswa mbudzi ndizvona ibva imawatumwa inotenga madrinks wakutengerei madrinks. Nekuti wataridza kuti zveBhaibheri hazvimo munani. Nyaya yechechi ine chekuita neBhaibheri. Hama dzangu zvakanaka kuti tinocherechedza kuti zvinhu izvozvo zvitiitire zvakanaka. The world is changing. The world is moving fast. We are in the technological era. But to tell you the truth, sangano raKristu izvozvo kuti vanhu vatiri kuita kunokuya 30 years behind. Tiri mugore ra1990 kutaura kwatiri kuita kuno. Rambai but no chokwadi. Ndosaka muri kuona kuti ane muri kuona neuwandu hwedu. Muri kuona chinhu chandakabata ichi. Chandiri kutaura nacho. Munozviziva here kuti pane makore azvakambonzi zvo false doctrine kushandisa zvinhu izvi. Munoziva? Tanga tisati tapenyerwa ndizvona kuti aiwa tinongobatsira voice kuti riende kupi. Asi zvaitonzi ifalse wamwe wachifamba. Atinoti madenomination ayo wachiita sei? Wachifamba kudaro wachitora mayouth nemhaka yekuti wakufambirana nenguva unozwa kuti aiwa izvi ndizvo chaizvo izvi. Ndizvonaika? Wachiwatora wachiuya isusu tichisara nanambuya Gesi. Andika? Nemhaka yekuti pane zvimwe zvinhu zvatinofungira kuti now tiri kutaura nyaya yekuti we need to understand the times. Kuti tigone kufambirana nenguva. We are not advocating for any change of the doctrine. But katifambirane nechi? Nenguva. Mwari watibatsire, Mwari watiitire zvakanaka. Regai ndibvunze panapa. Ndacherechedza ndokumbirawo maelders ari muno kuti vasimudze maoko. Hapana chandoda kubvunza apa, ndingokumbira kuti musimudze maoko chete. Maelders muri muno. Aiwa kamuri pachechi wanika ini. Uwa Mwari. Hakuna nditi? Right. Wamuchangu. Ndibatsirewo pana. Plani yenyu ye10 years pamufakosi yakamira sei? Iriko here. Ndikatibvunze ndikatisimplify. Kune plani ye10 years here. Mazvita here. Anza aku? Hakuna. 10 years taenda kure. Andiri? Ndokona kubvunza vamwe pana kuti mune plani yegore here. Hakuna. Ndizvona. Why? Now nyaya iripo ndeyekuti pambotaurwa namufundisi marandure nyaya yemamuslims. Mamuslims vane plani ye50-100 years to come. Kutaura kwatiri kuita kuno. Kutaura kwatiri kuita kuno kuwane plani ye50 chi? Nyaya yeorder. Hatina kurongeka. Kristu anga akarongeka.
That's why akaronga zvinhu zvake up to the end of the age, of the world. And he said, I'll be with you. Asi isusu hatina, mkono, hatina. MaMuslim atiri kutaura nezvavo. Mukabuda panapa mukaenda pane vari pamira apa handiziva kuti ndevechii vanogona kutaridza plani yavo ye10-15 years to come. Vari kufambirana nechi? Isusu tozozviona pazvinoitika. Ndosaka muri kuona tiri kusara nechi? Nenguva. Patinozopepuka, vamwe vanenge vapfuura papi? Vanenge vapfuura ipapo. Mwari watibatsire. Mwari watiitire zvakanaka. Ndikauti wetinokumbira hama kuti panguva ino ana Isaka vari kudikanwa mukati mechechi. People who know what ought to be done. People who know, who understand the times. Nguva yatiri tinofanirwa kuti tiite sei. Iye zvinezvi tine machallenges akawanda. Andinoda kuti mwe munocherechedza. Now tine challenge yatinayo yatanga tinayo maybe for the past 2 years. COVID-19. Ndizvona? COVID-19 yakangopedzwa nenyaya yekuti toita ma-services online. Service ichiitwa kwa muchidya sadza. Imi itai serious imi. Iservice iyo. Iservice yekupi? Yekuti munoti kana muchiita apa muri kunodya yenichi? Muri kunwa tea. Makarara pambedha hanzi nguva yeservice. Zvoreva izvo for the past 2 years hatinambona mati. Vazhinji wedu. Nemhaka yekuti pakaita wasina kunzwisisa chi? Nguva. COVID-19 is here to stay. Asi izvozvo kutaura kwatiri kuita kuno kumamwe masangano asati atanga kuungana. But COVID is here to. Zviri kuda vana vaisakari vanonzwisisa nguva. And then they tell the church what should be done. They tell the church what ought to be. We are obligated to kuita zvakadai nekuti Mwari ndozvavanoda, Mwari ndozvavanotarisira. It's no longer time yekuti tiite zvatinoda because Mwari vanotendera kuti tiite zvatinoda. That's why Jesus Christ came from heaven to die for our sins. Kuti tirege kuita zvatinoda. The challenge ye-COVID-19 yakandounza imwe challenge yandoda kuti mwe munocherechedza. Yambotaurwa futi panapa. Ye-religious tolerance. Munozviziva imimi kuti patime yamanga musingaungane muchiti COVID, pane mamwe mamembers waibuda kawerewere wachienda kune mamwe machechi angatiungana. Munoziva? Wakaenda ikuku wachibva wandosvika wachibva wandokabira zvese iye zvinezvi wadzoka vamwe wacho ndo wakutanga kukonzera maproblem. Nemhaka yei nekuti takashaya vanhu vanonzwisisa chi? Nguva. Vana vaisakari vakashayikwa munguva yeCovid. Iye zvinezvi kutaura kwatiri kuita kunoko mukati medu mune confusion yedzidziso. Nekuti pasocial media manga muchataura maindo pakandoita challenge yokuti tiri musangano redu raKristu ngati muzotarisa pamagroup edu muone zvinhu zvinopostwapo. Mubva manditaurira imimi kuti akazvinyora ndiani. Nekuti one of the greatest challenges that we have is hatina ma-writers. Tinomirira kukopa zvechi zvapostwa kubva kumadzibaba echishanu ndozvatinotora kutobva tatokanda pagroup redu. And then we say social media iri play a role. Dai Mwari watibatsira. Ndozvakazara izvozvo kutaura ndikuita kuno. Why? Because hatisi kunzwisisa nguva. This is the time yokuti tigone kuspread the word tiri pama-social media zvichibva matiri sesangano raKristu zvichiadvanza our doctrine zvichiadvanza dzidziso yaKristu. But handizvo zvinoitika ba tinofanira kukopa zvechi. Send this to 10-8 people and you will see what will happen. Chi. Zviri kuda vana vaisakari vanonzwisisa chi? Nguva kuti tinofanirwa kuti tiite tiri pa-social media. Vanotaurira vanhu kuti kana tiri pa-social media let us do 1, 2, 3. Chechi inofamba inobuda zvakanaka. Hama dzangu, nyaya evangelism yataurwa. But I'll still go back kunyaya yepoint yandinayo panapa ye-community relevance. Community relevance. Handina pandakaona inini muBhayibheri pasina kushandiswa nyaya ye-community relevance. In the book of Hebrews chapter 1, mukandowerenga munonzwa kuti Kristu paaiparidza, Mwari waizvitaridza neminana. And the community was saved. Asi nhasi unoyu ndogara ndichitaura kuti we are too good
at saying, aiwa ngatinamate yasikana zvinopera, ngatinamate yasikana, pane zvimwe zvikati munyengetero. Ndinorangarira Moses akuda kundocrossa Red Sea. Wachibva watadza waona kuti kwaipa. Moses anodzoka waita retreat ubva atanga kutaura naMwari. And Mwari wanouya kwaari ubva wamunoniswa kumutaurira kuti move forward. Pane zvimwe zvinhu zvisingadi munyengetero, pane zvimwe zvinhu zvoda kuita sei? Kufamba kuenda mberi. Mwari watibatsire, Mwari watiitire zvakanaka. Hama dzangu, evangelism yakuda vanhu vanonzwisisa nguva. Iye zvinezvi tiri kuti isusu kupinda mudzimba kuri kunetsa, ndizvona. So kana kupinda mudzimba kuchinetsa, what are we supposed to do? Mukabvunza vafundisi vari panapa vanogona kukutaurira kuti one of the best ways ndeyekuti imimi paridzirai shamwari dzenyu dziuye kuchechi. Asi tinoda isu. Toda kuti wauye kuno. Tinoda here shamwari dzedu dziuye kuno. Ati izvo kana ndikada ndibvunze muno kuti ane shamwari yake yanda kuti auye kuchechi kuno kundiya. Hapana. Ende wazhinji dzatoti shamwari dzedu hadzisi kupi? Hadzisi muno. Atidi kuti dziparidzirwe, atidi kuti tiwainvite wauye, tikabvunza muno munonzwa munhu aitaura achiti vane chechi yavo. Nemumwe kutaura muri kutaura kuti hamudi kuti waende kudenga nemi. Ndizvona. Munoda kuti shamwari wenyu gumire kupi? Vana vaIsakari vari kudikana. Who understand the times. Evangelism inofanirwa kufamba sei. Giving inofanirwa kufamba sei. Zvichazotodevelopa kumberi. Asi hama ndiri kungobvunza kuti mukati menguva dzakadai zvinhu zvakaoma, mabasa mamwe akapera, vamwe mari dzakadamburwa nepakati, ndizvona. Masivu 7 atichataura mazviziva. Nawo nyaya tiri kungotaura ndeyekuti mari dzorema, zvipo zvorema, saka zvoreva here kuti kuchecha kuchapiwa. Basa raMwari richafamba. Zvakuda vana vaIsakari kuti wachitaurira church, what are we supposed to do? What are we obligated to do munyaya dzakafanana neidzi? Sangano rokutanga rakandobva mumatithes, ndizvona mune zvegumi. Nemhaka yekuti waiziva nguva, wakabva wandotanga ana Barnabas wakatengesa minda yani. Zvakasati zvamboitwa nekuti people believed in tithes then. But nokuda kwokuti wakanzwisisa nguva yawanga wakurarama, wakatengesa zvese, wakatanga kuti pakati pedu pafanirwa kuwanikwa waita sei? Anoshaya. Nemhaka yekuti they understood the times. And they knew what they were supposed to do. And wakaita saizvozvo. Mwari watibatsire, Mwari watiitire zvakanaka. Hama, nyaya ye-Islamic influence iri pakati pedu. Iye zvinezvi ma-Islam vari kuvaka mamosque avo nearly in every location. And they are helping, vari kustretch a hand of giving. Vachibatsira nherera dzedu, wachibatsira shirikadzi dzani. Isusu chedu chatinogona kungoenda tondonyengetera ndizvona tiwasiya wakaita sei. Iwo vari kubva wauya wabva wandoti aiwaka zvokudya izvi. Tabva ipapo tinoituka sei shirikadzi iyoyo kana nherera iyoyo? Havana kusimba pakunamata. Wangabva wateera zvokudya, muda kuti waite sei mangoya nemunyengetero chete? Pari kuda vana vaIsakari who understand the times, uye wachiziva kuti zvinofanirwa kuti zviitwe sei. Hama dzangu, pane chinhu chandoda kuita chekupedzesera pano. The church ikashaya muone ramangwana ichaita challenge yakakura. Vafundisi vari muno muonezwa nyaya yandoda kutaura pano nekuti akamboitaura sewafundisi. Pane zvinhu zviri kuitika pasi pezuva munyaya dzemarights. Now, nyaya dzemarights dziri kuunza ma-issues to do with abortion. Ndizvo handiti? Abortion. And ngatisashamisika even in the next 5 to 10 years, it will be legalized in Zimbabwe. Because South Africa yakalegalize, ndizvo naye? Kudara. And chiri kuitika ndechekuti nyika dzekunze tikasalegalize Europe iuye. Nyika inoramba iri pasi, ndizvo naye? Because muruku hamusi kuita zvinoda vanhu. Now pane nyaya yeabortion dzichauya. Now pazvichalegalizwa muchechi mozozikanwa kunzi ndo zvakaita ningi, chechi chazvibata sei? Tapinda mukati mama-communities tondoparidza, ndo vanhu vatichandoparidzira. Kana tavaparidzira vachauya kuchechi, ndizvo naye? Muchavagashira.
let us think outside the box. Nyaya yemarights yeabortion yatiri kutaura panapa iye zvinhu zviri kuitwa kabisira ndizvona. Asi nyaya iripo ndeyekuti zvichazoitwa pajekerere. Chechi chiziwa munhu obva ataura kuti it's my right. Munomuita sei? Mukada kuti mudai obva anomhanga. Mufundisi tinaro kokere nawo kukoti. Mufundisi ziwa izvo munoita. Gumirai kuvhangeri. Sei munhu aite marights ani? Zvichaitika zvatiri kutaura izvi. Asi kana vana vaisakari varipo, vachaungana, vachaudza mambo zvokuita. Kana zvisenge zvadai, we are supposed to do this. Kana zvisenge zvadai, we are supposed to do this. Zvinotora vana vaisakari. Tiri mukati menguva iyoyi, ngatimuzocherechedza zvakare kuti prostitution iri kuuya. Zvakanzi nawamangwana izvo aizvo ndakaverenga ndega. Andina wakataura vakati it's a milestone muZimbabwe kuti pa next census maprostitutes vanenge vachiwerengwa sevanhu vari fully employed. Isu takagara hedu tongonamata zviri kuitika. The world is changing and it is changing at a fast what? Now zvadaro zvalegalizwa. Wanziwo aiwa iro basa renyiraminaro iroro ndiro chairo muZimbabwe tiri kuri consider. Munofukidzira kuti azouya kuchechi munomuita sei? Pamapepa enye kuchechi paya panenge pakanzi are you employed? Obva wati yes. Pamberi pacho obva wati I'm a professional prostitute. A professional what? Mubva mamutaura kuti tinoda kukuona kuchechi obva akuenderai kukoti. Sangano raKristu riri kuda vana vaisakari. People who understand the times. Vanoziva nguva yatiri nekwatiri kuenda nekuti hazvisi kugumira pano izvi. Tiri ipapo. Pane nyaya yeIVF. Artificial insemination. Mudzimai anongonotsvaga acid. Obva auya obva aita pamuiri. Ndizvona? Aita pamuiri. Chaasiri kuda ndibaba. Ndizvona? Asi mwana ari kumuita sei? Ari kumuda. Munomuita sei? Munomuita sei? Obva auya musangano atiwane pamuiri asi haana kuroorwa. Ana elder, vafundisi, machairman emakomiti, obva asvikogara. Muchatarisira kakunzi tichaudzwa kunzi kwana baba, mubva maudzwa kunzi aiwa ndakaita IVF, artificial insemination. Paranya ndakazviita zvikabuda mumapepa ndizvo. Andiri anodzana zviya rake. Ruvheneko anditika. Ruva akazviita. Izvo zvatiwane pamwiri akutotarisira mwana. Ende nokuda kwokuti ane zita rinozikanwa zvichainspire wakaita sei? Obva wadarowo futi wenyu obva auya musangano paChurch of Christ paHighfield. Obva asvikogara anapo pamwiri. Muri kuzwa kuti haana murume munomuita sei? Muchamudzinga muchechi? Mufundisi, towadzinga muchechi kuti makazondoita pamwiri sei? Vatinofa pachitungwisi munoita sei? Zviri kuda vana vani? Zviri kuda werudzi rwaIsakari wanotarisa nekuziva nguva kuti these are the times dzatiri kurarama. Tinofanirwa kuita sei tigone kuramba tichiparidza shoko raMwari. Dambudziko rataita nderekuti hama dzangu tinofarira kugara takarelax. Kufunga hatidi. Ndizvoneka? Madhibhesi hatidi. Tinongofungidzira zvese zvinongoita sei? Dai Mwari watibatsira. Vana vaIsakari, they knew the times. Takufanirwa kuti tichidai. Takufanirwa kuti tichidai. Spiritually, takufanirwa kuti tichidai. Militarily, takufanirwa kuti tichidai. Vaizviziva. And they did exactly that. Until David aenda pai. Ndoti muzocherechedza kuti David paaenda pachigaro choushe. Ndonguva vana vaIsraeri vakawana peace. Ndonguva vana vaIsraeri vakawana prosperity. Ndonguva vana vaIsraeri yavakadevelopa nyika yani.
because David akatungamirirwa nevanhu vaiziva zvavaita sei zvavaita. My appeal to the Church of Christ today, as we unveil this theme, let us open our minds and start to think about the future. The future is not looking good from a spiritual perspective. It is not. Patinenge takagara, patinenge tichita sei, ngatisangonakidzwa chete nekungogara tichitaura zvimwe zvinhu. Ngatitaure zveshoko rani, tipanane pfungwa kuti hama, nyika zvairi kutaridza izvi iri kungoenda kupi? Toona kwairi kuenda, tosvikako, nyika isati yasvika kupi? Tinenge tatowana masolutions. Asi tikada kuzotevera, ticharamba tichingomhanya sezvatiri kuita izvi. Ine tiri kumhanyidzana nawo. Madenomination tiri kumhanyidzana nawo kudai kuwatevera. Handiti? Ndosaka muchiona kuti kunyange mukati mama-areas anoramba achingokura muHarare, tinenge tisipo. Tinozoendako takuda kutanga mvudzi tsikanda kundotaura kuti chechi yamuri haisiri. Ko paakambenge pakutanga pacho makambenge muri. Asati anayo chechi yacho iyi makambenge muri. Makamusiya atanga aita midzi muchechi yani yake yakarasika iyoyo, makuda kuzoya kuzondosvika katapira inodzura. Zvakaramba asati atombowakana nemudzi kana. Mwari watibatsire. It's high time we start to think. Tombosiya zvokurwisana izvi. Mukona pandakamira panapa. Ndochete patinoziva muchechi varume. Nini ndatowane 3 months, 4 months kana kumboiswa pa pulpit. Ndoparidzira hani wamusina kundotora kunze. Muna kundotorerwa nevamwe kunze. Mozongoya kuzoparidza chete. Hande itotora vanhu kupi? That's evangelism. That is also those that are obligated to do. Atina nguwa yekurwisana nepulpit ishi. Nekuti panapa. Handizvo. Iye zvinezvi tinorwisana nenyaya ye-maintenance. Nekuti chaitika ndechekuti mumachurches mazhinji hamuna basa riri kuitwa inyaya ye-maintenance chete. Handizvo? Ndio ingorimo. Maketeka ndo akazara. Hakuna marisiteka kubuda kuenda kunze uko kunoti basa rasherefa. Hapana. Endozvi tinogara ma-meeting akawanda. Asi chabuda apa? Pakuda naisaka. People who know what Israel ought to do. People who know what the church ought to do. Kubva kokutanga kundosvika kokupedzesera. Vana baba, vana mai, vakomana nevasikana. It's high time we come together as the church and be one united front. And muchaona kuti church inokura. Church inokura. Mwari watibatsire. Mwari watiitire zvakanaka. Bhaibheri rangu raverenga richitiro of Isaac, men who had understanding of the times, to know what Israel ought to do. Izvozvo chete zvakatokwana. Now pachazenge takundopinda mumalesson, you need to know what you are supposed to do, what you should do. Zvaunofanirwa kuita as a member of the church. Atichadi vanhu vanongouya kuchechi kuzogara. Takuda vanhu vanouya kuchechi kuzoshandira Mwari. Vanhu ivavo vakauya, muchaona kuti chechi ichakura. Zvatiitira zvakanaka. This first meeting, tabuda muCovid iri serious. Mwari watungamirira watiropafadza. Mwari wakuchengetei. Mukumbiro wangu kuti Mwari wenyasha watipe kunzwisisa pane zvatinofanira kuita. The world is changing. The world is moving fast. We are in the technological era. And as the church, let us be ahead. Mwari watiropafadza. Amen. Zita rangu ndinonzi Roda Mirimi, ndinopindira paMufakose Church of Christ. Maita basa nekutipa nguva yenyu kwese kwamungave muri, kumabasa, mumakombi nemudzimba. Makasununguka kutumira this recording to all your loved ones.